kana kuti mashaka ndia usani polese sete zvakati ndo zvamuka munhu kwamukaro wenza mukira kumunotondere kumusha kwamukapa muri utora musha kwamukaro ungara nani muno murume hamuna murume ndati muno murume here aiwa korwega kuchipindura asi kupindura unogona kugara wega murume ari kuchubheka ndati muno murume here chamunyanyomurovera chii ndopanda kunzwisisa ndakuregererai makumbiro aregero makunza kuchikorera kasi mukumuroverei fomamba mamamuroverei pekutanga mamamuroverei Amundi here kuti hanzvadzi yenyu igare nemukadzi. Ndinoda ngwanipesa panogara wese nyangomba. Aiwa, ndatinokufunza kuti hamusifuda here kuti ndigare nemukadzi. Ndinoda. Muda kuti hanzvadzi ndigare sina kuonesa zvavakaita mbiya sina mukadzi zvavakaita mbiya. Amai. Imamai. Muno. Kutanga mwamuroverei. Because masamudza muchamurova futi asina kugadzirisa. Pekutanga chaipo, pekutanga ndaitobva basi. Ndikatofonerwa musikana rumashuru. Zvakanzi vanotandwa nzi wasikunzwa mushi. Ndikati amajini chiri kubasa. Ndikati asi ndakuita sei ndapedza basa ndakutouya. Zvakanzi yatisangane kupi yatisangane ku7 million. Ndikatoya ndigendishandisa road peshanda kumaini. Ndibva ndashandisa road yobva ndasangana nemusikana rumashuru. Ndinoti inini handisi kuita sei zvangu handisi kusvika pachipamba. Pamusakapei. Ndakagara paroad. Mairegerere kusvika. Mairegerere kusvika mwana mudiki anda kuziva makukanganisa. Aiwa tanga ndisingawirirani ndikati zvokutaura maitadza kuwirirana pamusakapei ada kuziva. Tinoda kugadzirisa kuti mangwana amusazomurova kana asazokudzorerai. Ndosaka ndikutsanangura nyaya yacho. Tsanangurai. Ndoba ndikaita sei ndokuyi ndakasvika musikana ndikasara hangu ndikagara namwe waitengesawo pamusika. Ndoba ndikasara ndikati sei ndikagara uyu ndakabva apinda obva waonana nehanzvadzi yake obva abuda bva ndamuti maonana here ari sei zvikanzi ari nani ndosvika akabva abuda mukomana ndobva ndatoita sei ndobva ndatoonana naye tiri panze obva atombotiperekedza bva tamuti achidzoka zvako tapisira kuenda ndobva tabuda tichisvika pamba murori akabva afona pafoni yangu inini akafona achituka ndopa ndikati ari kutuka ndabva kumbandipamba pakana kusvika wani ko ndambosvika ndakutobvunzwa mabi yangu ko maigeza kunditukana ndasvika pamba pawo here ngani ndazvigarira parodi wani ndopa ndikabva zveshwani ndikukunyeperera dani ndopa ndikabva ndandoitawo chii ndobva ndadzoka kumba kwake ndikamusvikira akagara parodi vakashedzera madzimai anga aripo ari panonzi ana saka shedzera kati vauya katete vako wanga uchida kuvarova chivata sei chivarova zveshwanga kabata mwana katosvika ndikati menotanda pandasvika panapa ndambotaura nemi here nai sisi munzani inini Georgina Nkala. Georgina makavengerani inini muroro wangu tagatirowira nyangomba make mati mukatoita dambudziko taitomubatsira nai mamai munoziva tinoita fanike vanhu vanopenda mukunzi makaunzwa kuti kune munhu achirwara makauya muri tumwe akapinda imi mukasapinda kuda kuti pane chinhu chiripo handiti munhu airwara kwamakaenda airwara ndiani kwamuri airwara kumba kwavava chichei airwara kumba hanzvadzi yenyu yanzvadzi yenyu saka imi magona kunopinda kuona kuti hanzvadzi yenyu iri kurwara pamusana pokuti chii ndozvikubvunzwa namambo kuti taurai zvamunotadzirwa nomukadzi uyu kuti dare remugadzirisa kuti amweni havaitwe izvo saka inimi tikakubvunza hanzvadzi yenyu haigoni kurova mukadzi kwimi munozorova sei musina kutaura kuti tibhoti mukadzi wako anditi zvakati zvakanaka here imi munongonorova zvinoita zvakanaka here hanzvadzi ko mazwiwo kuti ihure
Murikwatora kupi? Mazwi okuti hure. Wezi ndanzwa uya achitaura kuti dzokeredza mazwi. Mvira ndichipinda mumushambo ndichirorwa. Ava vakatogara vazviramboti avandiri. Vakandonditi ndiri hure kubvira ndichipinda mumba mavo. Panezva mukamboite? Handina, ndakatororwa ndiri form 3. Ndiri form 3 ndichipinda mumushambo wavo. Tagarisana kudaro, tazogadziswa ndiwirirane naatete vangu, takawirirana zveshuwa Tete nemuroora tichitofambidzana. Tichifambidzana Tete nemuroora nyaya tikakonana zvekuti zveshuwa vaiuya mumba mangu. Vane musikana wakauya naye mumba mangu. Musikana iye vakamutsvagira hanzvadzi yavo, vakamupa hanzvadzi yavo kubva last year. Vakandipinzisa mukoti ava vakanditorera peace order nemusikana iye. Ndaiti ndikandonorowa musikana iye kunge ndonoita hondo naye, vaisvika uchimubata ruoko voenda naye. Nenyaya musikana iye, yatikaregedza kuwirirana naye vakamupa hanzvadzi yavo. Ayo, makaya kwa mambo manje. Basa redu ndoti muwirirane. Zvokuzokuripisa izvi zvechitongoona makakura musoro penge mukomana ari kuseri. Angapedza nyika yedu achitengesa. Tozokuripisai. But apa toda kuti muwirirane ndizvo. Saka mamuri kutadza mukumuziya. Mukumuziya. Mamuri kutadza ini mukumuziya. Pandiri kutadza inini ndogona kuti ini nangu ndomuroora anenge achiti ndikumutadzira achinditosei achinditadzira nemuroora tinenge tingonetsana mukuita sei mukupindurana asi handimuitire daka kozi atovanewana tu ari mushamedu saka daka handingakwanise kumuitirawo apa munongomutambudza chete nokumuroora kana mutanzira nyange ndinoshowa wedare ndikatsvaga ikati mudzi wari kusera tete mukurorai plus hana kutarisai ndinenge kutarisai taurai problem iri apa ndei? Problem iri apa yandinoona ini ndeyekuti vanhu vanodhererana pamusaka pei? Handizoziva hangu kuti pamusaka pei but vanosaizana vanhu havari potiwa. Ko imimi semuchiwirirane muroora zvinotadzwa nauyu pamwe ropa ravo rakangopinzira pane umwe ane gazi reblue wenei munotadzirei atete wenyu? Ndinotoshayawo kuti tichiwirirana vatove pamwe. Kasi munozodzorera kutuka murume wenyu? Imagine kuti ndakura kozi pavakandira pekutanga ka ndakato nyaya paikatotonga ikati murume wako hanzi ndimanje ndakura ndakura kuzomirira tete isusu muri atete kai tada kupedza nyaya muri murume womunhu uyu ndizvozvo kasi chikumbira regerero nemukadzi wenyu pamunomutadzira mukumbira muregerero nemukadzi wenyu pamunomutadzira kuti muroora ndine urombo ndakakutadzira pakadai handichazviita taurai musati makumbira pane pandaona panda kugadziriswa musatsvagire hanzvadzi mukadzi mukanzira madaro hamuna kwamunombosvika pana rwendo vengana chikumbira zvemuregerero fugamai nekuti yachafugamawo kuti tatisaka kuna atete pandokutadzira pese ndikumbira urege vanonyepawo ayo haisisi mutaurai pamukatadzirawo pamukatadzira pamukaona ndatadzira tete chivakumbira regere musinganyepe daizisai ndizvozvo simukai mese simukai munoenda kuchechi ipi yacho kana masika uchina chemadzimai mubatana pane chimbo chamunochimba kuchibatana chii ani ndizvozvo toda kudzorera murudo batanai haganai tizive kuti nyaya dzapera ava nditete vako hazvichinje aiwa hazina basa chikarai basi atete mbama shamu muda kubhadharei hanhasi munozvibaya mega
ndosanga ndachigara iyoyo nhasi ndiwe mutongi vateere ndiwe maasesangwa muda kubhadhara ine isisi ini mbama ina idzi yechishanu neshanu yekuti nhasi munonzwa bhata muda kubhadharei kuitira murooro wenyu vanobatirawo mudzimai wavo huku taurai huku yacho isai huku yacho huku chai chai apa panda kugadzika kuti vetwa upenyu apa tikada kuti mbudzi ichi hazviite mushi toda kuti vabhadhare huku kasi ndinoda kuti ava Tete akabhadhare mari yedare yakurwa nemuroora vaisirei mari dzesamoni vabhadhara manzwa here vanozobhadhara musi wa7 musasipana nekumba musi wa11 a7 ndaida sterei musi wa11 muno mubhadharira kuno ndakufungidza kuti mimi rurudhu ndada kubhadharisai mbudzi hamusi rudhu here Tete muri rudhu we hamusi chimuudza mubhadhara rini mari nokurumidza isati 11 isati yakwana ndikasvika kumba ndichatsvaga mari yacho ndoyanenso 11. Alright. Uko anda kudya uko. Hakana makairengerera munongoya naye kwandi ndinopukanya. Especially libroiler apa chandosiya. That ndosvika kumba ndikana kuzoya nayo kuno. Uko. Ayo ngagara vadya. Kana vauya chirango mutu ngodya mese. Na Tete. Yakanaka kai. Nemuzita raJesu. Mama idya mese. Apacha kaipa. Samuona mukana muri mese muri auya nehuku mubika raisi modya imosusa kwamasaladzi basmati wanzwa muro asekerera avhuma maita basi chenda kumba nemosaina